Hameno Mwari. Ndini munosiva. Hameno Mwari. Ndini munosiva. This is a good song. I know that my song Mapostori akawanda akapenga zvawo. Masong Mapostori akawanda akapengera pakuti they are simple. Ana ma lyrics akawanda. But mashoma ma lyrics aripo very meaningful. You speak a Bible from those few words. You know, from kubakudara, you know kuti masong Mapostori ka abazongopera gore ka panozongowana one song Mapostori. One inozongono varisa, so inozongono trenda. So my song this year is Hameno Mwari. You know the Bible in this song. When I'm saying Bible, I'm starting my verse. I mean the big picture. I mean the heaviness of the song. So when I say Bible, I mean like kukura kwacho, you know, but the Bible. Yeah? So the Bible of the song is in giving it all up, but not giving it all up. Yee! So I said yee because I felt like Bible. So we are saying giving it all up without giving it all up. Now this is deep in that you're giving it up, but kwete kuti ndazvisiya. But urikuti pane wandazvisira. Saka unokuita zvokuti handichada. Wati inini ndega ndichakwanise, but pane wandakusira. So you're like, no. Inini hansiri ndakazvisika. Destiny yangu hansiri ndakaigadzira. And where I want to go, antombokuzive. Ndine kwandoda kuenda pa hansikuzondosvika iro ndandisvike. So unozongopedzisira wati, no, muridzi wazvo anozviziva. Hameno Mwari. Ndimi munoziva. Ola pane pari inozonzi ndichatenga ere mota. Hameno Mwari ndimi munoziva. Popa vanzi chavakaeremba. Popa vanzi Hameno Mwari ndimi munoziva. You see, that message alone of I don't know you, God, is something that we need to adopt every now and again. You know, when you have tried your best and when you feel like your best is not good enough, find comfort in giving it up, but not giving it up. Giving it up to the owner of life. Giving it up unto God. Hameno Mwari. Hameno Mwari. Ndimi munosiva. Hameno Mwari ndimi munosiva. Rakaipa nomero. Rakaipa. You know, I listened to the song, so I've been craving to want to hear the song over and over again because it gives me certain comfort. And you know, even on things that I have not given up on projects that I'm still working on. But andisi kuziva maperero azvo kuti zvinobuda here kana kuti hazvibude. Imimi Mwari ndimi munoziva. Ndozongoti ndikaita so handisi kuti ndasiya zvinhu, ndikutora ndozoti mangwana ndichamuka and I'm going to continue working on this project, but still ndichinzwisisa kuti Hameno Mwari ndimi munoziva. Hameno Mwari ndimi munoziva. You know, it gives me more comfort because I then understand kuti kubuda kwazvo kana kusabuda kwazvo zvine urongo waMwari. And zviri kundibatsira kuti ndinzwisise kuti I need to try some. But ndatrya zvimwe ndobva ndazozvisiyira mumuridzi wazvo. So it's not just me. The equation doesn't involve me ndega. The equation involves me and the owner, because I'm not the owner of life. So I do what I do, and the owner of life also has to have a part in that. You see, I'm doing what I'm doing. The owner of life does what he does. So I need to understand that the battle is not my own, you know. Ndine part yangu yandinoita, but muridzi woupenyu ane part yake anofana kuwana pazvazviri izvozvo. And we sing and dance. Hameno Mwari ndimi munoziva. Hameno Mwari ndimi munoziva.
It's a good song. It's a good song. Let this be a lesson in your life that in everything we need to acknowledge that God knows how it's going to end. And let's also acknowledge that everything that we ever started in this life was not our own doing. We are not the architects of our own plans. Let's acknowledge that whatever we started out on came from God. Inini kuti ndizo kuti inini ndini baba wako, just as I say. It's a God idea. It's something that I didn't do on my own. It's something that I didn't plan on my own. Had God not given me this idea of Ndini Baba Vako, I would not have been able to do it. It's God in everything. Mwari ndo vakaita kuti zvigova. So tofana kuzonzwisa kuti patinenge tichizviita, Mwari ngavaone chikamu chawo pazviri. Ngatisaita kunge tinonyanya kuziva stereka. I'm not sure how you go about your own things, but I would want to tell you this. Pane zvese zvaunoziva zvishoma. Chero ukaziva zvakawanda sei, zvakawanda zvacho zvaunoziva izvozvo zvishoma. So ndoda kuti ubvume kuti auzive zvese, Mwari ndo vanoziva zvese. Ndoda kuti ubvume ugwadame pamabvi kuti Hameno Mwari ndimi munoziva. Hameno Mwari ndimi muno. Hameno Mwari ndimi munoziva. Uchiimba so, uchiti ukaita project yako, ukaita project yako, obva wavaudza Mwari so kuti Mwari ndiri kutoita, and zvinenge zviri kufamba kana zvichifamba, kana zvisiri kufamba kuti Mwari ndiri kutoita, but zvinenge zviri kudhonza, zvinenge zvisiri kunyatsa kufamba. Asi kufamba kwazvo kana kusafamba kwazvo, toimba Hameno Mwari ndimi munoziva. Hameno Mwari ndimi munoziva. Hameno Mwari ndimi munoziva.